Ini Paddington Kabikiri ndikuda kuvhunza kuti mwana akauya nani, akatorwa akatora mwana ndiani, kuti tisvike paissue iyoyi tikabhadhara mari isusu tichishandira mwana upi iyeyi. Nanhasi shungu mudhara, tikuda kuti tizive kuti munhu akaita izvozvi ndiani for the first place. Ehe, tozotanga zvimwe zvese izvi zvatichataita izvika habho zviri bho. Ehe, asi tabata munhu panzvimbo chete. KB. Maiona here Drewmas Media ine dzidziso murwendo reupenyu? Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu? Maiona here Drewmas Media ine dzidziso murwendo reupenyu? Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu? Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri, Drewmas Media, rambai makadaro. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri, Drewmas Media, rambai makadaro. Takavimbisa paya kuti aiwa, tichadzoka tichikuudzai zvakawanda pamusoro penhau yekushayika kwemwana. Nhasi izuva ka ratati timbokurukura neveruzhinji urwo rwuri kufara pamusoro pekuwanika kwemwana. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Maiona here Drewmas Media ine dzidziso murwendo reupenyu? Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu? Maiona here Drewmas Media ine dzidziso murwendo reupenyu? Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu? Drewmas Media, taking you to another level. Ndinoti kwaziwai mhuri yeZimbabwe. Zita nditendai Rutsito, ndichigara bhuku raMachemedze muno muKachimara area. Tanga tatambudzika, tanga tisisina mufungo wekuti mwana uyu tichamuwana. Watanga tichitambudzika kuti titsvage nguva yose, vabereki vachidhumanisa musoro, vachibatanidza mari kuti zvose izvi zvifambe. Saka ndiri kunzwa mufaro wakanyanya panguva dzino. Ndiri kumbozvifunga kuti ko tiri kurota here, ko idhirama here riri kuitika nanhasi uno? Ndiri kuti ndine mufaro, ndine chivimbo chekuti pakuyiwa imbwa yakatakura nyama ikabva yadonhedza. Saka ndiri kunzwa kufara kuti waiti wezvizvi wazviona kuti haa, hatichisina kwatichaenda, tabatwa. Saka wabva ati zviri nani kuti tisiye. Tinotenda hangu. Makadii mhuri yeZimbabwe? Ini nonzi Mike Chinodyiwa. Haa, ndine mufaro nekuwanikwa kwaitawo mwana, asi ndanga ndine kakutya muhana mangu because vana wekwedu mhiri wamzi vanouya kupi kuno kuchikoro. Ndaiti isu seni zvangu ndine kamwana kadiki diki, ndofunga kakuenda grade 1 izvezvi izvi. Ndandine kutya kuti ko achazofamba sei sango rese iri achiuya kuno kuchikoro. Saka pari zvino izvi, aiwa, dai munhu iye akaita izvozvozvo abatwa. Taziva kuti munhu uyu ndeupi chaizvo chaizvo ari kukonzeresa kuti vana vashaika. Tatenda hangu. Ndini ndinonzi Weston Karonga, ndinobva muvillage Kahuni village. Zvinhu zvanibata inhau yemwana nekushaya kwemwana. Hunge yedu tikufara pasi hatisati tafara nekuti hatisati taona mhandu yedu nte mwana uyu airarama kupi, ndiani akatora mwana. Saka izvino hatisati tafara nde izvo zvapera. Tichaendera mberi nokuongorora nhau kana kuongorora nte mwana uyu akatohwa sei nepaumba, airarama sei, aigara musango. Saka izvo zvinhu zvichibata nanhasi hatisati tafara maningi ndenyaya yapera. Hungu vabereki musataure zvakawanda kana zvekuita hanzi ndiuyu ndiuyu, kwete. Chobadi chichabuda pachena. Mwari hadhakwe, ndimwari achabvenekera ichi zvose. Kana paitsirikira musonga ichafumuka, kanyange vanonamata vachanamata, zvichibuda pachena. Ndinotenda hangu nemashoko aya. Makadi henyu mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Fiona Mangori, ndichigara muvillage Machesango, tiri area Kachimana. Ichi chiitiko ichi chakatirwadza vanhu vaMwari, mhuri yeZimbabwe. Nezuro patakanzwa kuti mwana auya, kashoko parakasvika ndiri kumba kwangu, munoziva ndakati mwana akatumirwa, ndikati iwe mwana here kana kuti chipoko chauya. Ndakanzwa hana yangu, ndakafunga ndikati mwana here shuwa shuwa, kana kuti pamwe n'anga yauya, pamwe minamato, pamwe zvaitika kuti ave asiri chi asiri mwana. Zvikanzi aiwa, zvinonzi mwana auya. Shuwa ndakasiya zvanda ndakabata, ndikaenda kumhanya kunoona chi mwana. Takazongosangana naye murodhi, zveshuwa takamuona. Asi ndiri kunzwa kufara vanhu vaMwari, zveshuwa mwana ka mwana zveshuwa shuwa. Pfungwa dzangu ndakati ni maybe chipoko here kana kuti chii, asi shuwa ndakaona ari chi ari mwana. Mhuri yeZimbabwe, zvinhu zvakandifadza vanhu vaMwari. Saka toda kungotenda Mwari minamato yese yaiitwa, minamato yainamatwa zvine simba, nekuti tai takarara kumba soko ukangopatika hope uye zvakare nekuda kwokurangarire chi mwana, tichingofunga kuti saka shuwa shuwa here kutoshayikwa kwemwana. Saka kana zvadaro wedu vana vachazoita sei, nenhau yekuti apa zvikoro zvakuvhurwa? Saka zvinhu zvaitibata kuti saka isi tichange tiri papi? Totanga here zuva rega rega kuperekedza vana, toenda kunovatora? Munoziva tine mabasa kuno kumaruzevha, tiri kukohwa. Saka zvinhu zvino zvakarema zvekuti taitanga vanhu vari mutauni kuti mwana anotya kucrossa road, tinochingura ichi vana. Makuseni taperekedza magrade 1, masikati taenda kunotora nekuda kwemunhu ari kuita chiitiko chipi ichochi. Saka takukumbira kune Musiki kuti Mwari tiitirei nyasha sekuitiitira kwamaita apa kuti tiwane mwana. Motiitira nyasha kuti imhondi tiite sei, tiibate, handiti ka? Saka Musiki, ngatinamate zvine masimba, chokwadi chinobuda sekubuda kwazvaita. Aleluya naiya mashoko. Pamusoro imhuri yeZimbabwe. Ini ndeitwa Chioneso Chikungu, ndinorarama ndiri muvillage rekwaChesango. Chiitiko ichi chakandirwadza chaizvo. Ndofunga mwana akabatwa uyu anodzidza nemwana wangu grade 6. Mwana wangu kana ukatomutuma panze chaipo ari kuramba. Da kuti mhuri yeZimbabwe ka, iyi mbavha yakatanga kumbobata mwana yekutanga ka, dai yabuditsiwa pachena, kana kuti kwai vana akachikavhurira chikoro kuti mwana aende kuchikoro, aa waendiba. Toda kutanga taona mbavha, mhuri yeZimbabwe, nechiitiko ichi chanyanya Machesango. Kana iko kudheererawo sabhuku kuti akanyanya kutodiniko, vana vacheche vari kutoita kupimawo sabhuku kuti aa makaitei Machesango, hende itobate imomo ndo maka munowana vakapusa. Mhuri yeZimbabwe, tatambura. Tatenda hangu. Pamusoroi mhuri yeZimbabwe. Inini ndinoitwa Bheti Mubayiwa, ndichirarama ndiri muvillage rokwaChesango kwakachimana. Ndiri kunzwa kufara nechiitiko chakadai ichi. Pandazvinzwa kunzi mwana awanikwa, dzanga dziri 10 o'clock dzemanheru, ndakasimuka. Chekutanga ndakangoti, "Mwari maita henyu, Mwari maita henyu." Chechipiri, ndikarangarira kuti nenguva yekutanga patakatorerwa mwana wekutanga, takanga tiri mushishi kuperekedza vana wechikoro, takanga tiri mushishi kunotora vana wechikoro. Ndinonzwa kudzamirwa, ndichiomerwa kuburikidza nekuda kwekuti vazukuru vatiri kutorerwa ava. Ini ndiri gogo, pandiri pano ndiri kuda kurarama ndiine muzukuru. Ndanga ndaakutotya, ndikati, "Mwanangu, ichi chiitiko ichi mangwana ndinoshaya pekutarisa newe. Zviri nani umbotorawo vana wako wadzidze vari mukati memaoko ako. Chikonzero wazukuru taakutorerwa." Ko zvino ana gogo tichachengetwawo naani isu taakukwegura? Zvino ndaakuda kutenda Mwari kuti ari kutiziva kuti vana gogo tinoda kuchengetwa nevana vatakaberekerwawo nevana vedu. Dai Mwari wazotigonera, watizadzikisira chishuwo chemwoyo kuti chiitiko chakaitika ichi chichazoitika zvekare. 1 2 vatiburitsire hunhu hwataakupfekwa nahwo hwekuti tigute, tirarame, tiite matumbu tichishandisa ropa remumwe aberekwawo nemumwe achida kuzofara naye mangwana. Mwari ngawatidzikisire mweya werudo, mweya wekubatana, mweya wekugarisana, sezvo tinoti tiri maKristu. Ukristu hwedu hungava papi? Kugarisana, tichimutsana, tichiyanana, tichisekedzana, pasina chakaipa, tese tichifara. Pakapinda chakaipa ichi, tinodzamisa pfungwa, tinoremerwa. Nanhasi ndoda kungotenda Mwari kuti maita henyu nechiitiko ichi, asi tizazikisireiwo kuti chakanga chamboita kuti chizokonzerese kusvika panhano idzi chimbori chii, ndiko kuti mwoyo yedu nepfungwa dzedu dzinyatsofara. Ndatenda. Pamusoro yemhuri yeZimbabwe, ini zita ndinonzi Henesi Mhaka, ndiri mugari wemunzvimbo ino iyi, ndichigara panext village rinonzi rekwaChitai. Ndasumuka kuti handisi kuziva kuti Mwari ndomutenda nei. Tiri kufara zvakanyanyisa mukati menzvimbo ino. Zvakare ndasumukira kutenda vagari vemukati menzvimbo ino, mabhuku ese akakomberedza vana amai nana baba. Taifunga kuti tiri kugara nevanhuwo, asi ndazozvina kuti tine maovheti mukati menzvimbo ino. Ndiri kunzwa kufara, munhu wese igamba. Shoko rimwe chete randasumukira nderekuti ndiudze vabereki vemukati menzvimbo ino kuti hasha manyemwe, hasha hadzivake chinhu. Chinhu chinodiwa tsitsi, rudo, hunhu pane vanhu. Mukava nehunhu, kwatiri kuenda tinosvika. Tisazotungamidze mweya hasha, mweya wotsvina, mweya usingadi chakanaka panzvimbo. Akachena akasviba achabuda nenguva ipi yatiri kuenda. Uku kutotanga kwazviri kuita, yastep yekutanga. Kumberi kwatiri kuenda taakutoona chiedza kuti tichabuda nechakanaka. Saka chandiri kufarira, chandasumukira ndechekuti vanhu vemukati menzvimbo ino ngatirambe tine ushingi, tisadzokere kumashure, tisazotarise chiri parutivi. Usatarise chakaipa, tarisa chakaita senai chakanaka. Zvakare tive nechivimbo chekuti tichabuda nechakaita senai nechakanaka. Nezita raJesu ndoti aleluya. Zvakare. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga.